ndo wakatanga kufona akati ukabvunzwa kuti not saka inini vakandiudza kudaro ndibva ndati vadisati ndafona vatete ndibva ndatoti Gogo vavari kuita izvi ka inini ndindatosara ende sitakanakura zvinhu tete tudha vachindifona ndakataura chokwadi tete tukudha vachipedza kukata nonga Gogo vaitozviona live Gogo vachibva vandifonera swanzi wataura kuti chii ndibva ndakatafonera kubva ndadzima bosi vanga vazvinzawo ndataura zvandataura ichi bosi ivo vaitondiudza kuti ukaudzwa unzi ukabvunzwa kuti unongoti vaindondidedza mapupu kana ati achasvika kwaGogo ivo vainditi manya kuno pazvandida kuudza izvo vaida kundiudza kuti ivo ukabvunzwa kuti unoti saka Gogo inini ndakatoona kuti havasi right hanauziva kuti vari kuita vatoita mari fene mukasvika kwaGogo izvozvo pakazara vanhu vaona mavhidhios avo but hapana kana aisariziva kuti kuti zvangu zvakaita Gogo vari kubira vanhu handisi kutaura ndichiti ndokuna ndikuda kuvatsikirira kana kudii asi ndiri kutaura chokwadi thats why ndakutaura saidi rangu kuti Gogo vakandiudza kuti Gogo vakati taisa rubaba Sasha rukawo asi Gogo havana chavakaita inini mari yangu yandakaendesa kwaGogo haina kushanda zvandaida ndakabirwa ndokutaura kwandikuita sei ndakatobirwa ndambobhadhira mari yekundirauraya munhu atatira sei vanga vakutodawo mari Gogo vanga vakutodawo mari ende mari nanhasi vari kuida nekuti varamba vachingoti vachandiripa nendizivi kuti kuripa kwavarida kuita varida kuripirwei inini baba Sasha handina zvandakamuita basasha murume wangu tiri kutorigarisana zvakanakisa bhozi ari kuziva kuti handina zvandakaita dai ngari mumwe dai akatoenda handina zvandakaita Gogo vari kutoita marivo neni vari kutondiadvertisa basa ravo neni but inini ndichitsikirwa mabhezi vanongoti hausatye zvako imba yako haiparari hausatye zvako imba yako haiparari ndinewe asi inini chandakaita kutaura chokwadi handina chandakaita munhu afa hake anoona chamuraya chandakaita handina Gogo vari kuitawo mari neni vari kushambadza vari kundiadvertisesa basa ravo even ndikaenda ndikatesa kana macoment section kwavo vanhu vazhinji zvisiri zvokuzoti cherei pakazi vakabuda varwara asati atomborwara chenai vachirikuda nemurume wangu ndengoona vanhu vachingoti ndabirwa naGogo mamoi ndabirwa naGogo mamoi mamwe makoza vachatodairi nenhau yekuti munhu akaroverwa 700 500 vanenge vachingoti mene zvakakakangasa mhiko dzangu izvo hapana chavakaita ende vachigina makozi ndiripo vachiti uyanonetsa uyanonetsa nekuti vapiwa mari hapana chabuda saka namuchiri kuyangirangarira imimi ndezvipi zvimwe zvamainzi munozotaura kuti kana mutori wenhau auya ivangoti iwo ukabvunzwa nokuti akagadzira murume ndakagadzira murume wangu unongoti murume wangu ndovanakaita ndakagadzira saka ini manje ndaitodaro zveshuwa zvavandiudza asi anoziva zviri kunditsikirira saka ini kuchatraya kuudza murume wangu kuchatraya kuudza hama dzemurume dzekuti tikutaurisa zvaitaura Gogo aiwa Gogo yetu skimu vaitonditi zvakati kandi saka isi ndo zvatiringotarisa nanoziva kuti Gogo zvavari kutaura vari kunditsikirira zvichazozonditsikirira nitipapa pana ndikatosa pavanhu pakabvunza kuti saka mutyi ngozi here zvikanzi inini ngozi hakuna painoenda ikoko kurea kwangu like kutoche kundirasa nekuti yava mhosva asi vaindiudza zvekudii zvokutaura vandideedza ina nhauziva kuti vadeedza vamapupu vaya vari kuuya vachirekodhawo ndozozvionawo zvatobuda pamasocial media nana chandadii ndaziva kuti zvafamba sei semunhu ari kuadvertisa basa rake Gogo vaadvertisa basa ravo neni but hanauziva kuti kushandiswa kwakaadvertisa basa rako Gogo vanhu vazhinji vari kungoti mbavha vamwe ndinovaziva chimukadzi katsvukuke pachitungiza kambavha kahure Gogo mamoi chichi ende zvaishuwa ini ndakabirwa mari yangu haina mboshanda zvandaita izvi zvatoitika zvinhu zvatoitika zvagara zvaida ngoitika nangu dai ndasina nda kwaGogo pamwe chine yagara ingofa chine afa nenguva yamwari hanambouraya chenyika saka Gogo izvezvizvi ndakavabloka papa vaifona iwo atari natidha kuti chii saka ndasingatombodairi nditobloka ndakabva ndabloka vadelita vabva vazondifonera futi vakati meseji yangu waiona here nanhau dzanida kubloka ibloka noti vaindiudza vakafona vakati kuti hati achakufonera saka iwo unongoti zvakati zvakasvakai kingston mapupa atada kuona saka iwo ukabvunzwa waiti zvakati zvakasvakai saka ndakatoona kuti zvinhu zviri kunditsikirira at least kutaura chokwadi nekuti ichazosvika nguva yekuti taure chokwadi yobva ishaikwa saka kana nguva yacho ichiripo dzanitaure chokwadi ndakatasa kusaidi kwangu nekuti Gogo handitombirisadza mumba kwavo nange ikazova mhosva ndinosara ndiri ndega mhosva isipo ndimamira zvakaita handina Gogo vaitondishandisawo pakaadvertisa basa ravo Gogo vanotonzi imbavha inini ndichitaura nditori inavo pane pandakamborara mumba kwavo ndasvibirwa vaifonewa fone yavo ndigare busy ende vanhu vanofona vari kungoti Gogo manga mari yangu Gogo ndichatoenda kumapurisa mavoti ngaende mborine basa naro ndiyakakanganisa mhingo dzangu ivo vasina chavakaidi chavakaita vakavanda vari kuchema mwana akatonzi akabhadhira 1000 achiti ada kuromba ndikamupa mushonga wangu akanorwa nemukadzi saka akakanganisa mhingo dzangu ivo Gogo pasina chavaita sei muchinzwa makozi wai manje muri mudare maGogo mumainzwa sei ndakatoudzawo vamwe pane vandakato
pandakatodzoka kumba ndikati vemwari pakujiva vari padhuze vedweka zvandaonaka kugava vari kubira vanhu nguva diki diki andapinda mumba vari kufonirwa nevanhu vari kungoti mari yangu mameseji ende vanototi ko ikapinda votarisa kuti vatoti bcause munhu akaendesa mari asi hapana chadii ende anenge akaendesa mari yakawanda 800 mari yakawandisa singaiti kuchengeta mhuri yako 500 200 mari yakawanda but munhu anga achiti hapana chaba pane vanhu ndakapa nhamba dzaagogo mushure menyaya yabuda vamwe vari kutondifonera nhasi kuti iwe ukazvifambisa sei isu hatina kuzviitirwa iwe ukazvifambisa sei ina ndachandaitirwa iyi ndakutovafonera vachadairi vatoti izvozvi pavadairisa mwana foni akati hapo kana kuti vanzi pane mumwe akatoti vakutondaira vachiti amaita wrong number handisirini kwe wakazviitirwa sei saka ndikuti gogo vakaita vakanitibira ni zvandaida havana kutoita havatogoni infact havana chavanogona saka kana dziri mombe ainini chena isati afa hama dzekumurumbe ndakataudza kuti vaiti takuendesa mombe dzacho tisitata kuda kuti munhu ararame ndiri mombe muendesai gogo totogoma mari back to school endesai mombe asi mombe dzenzi kuenda dzichichema hapana chakaitwa nagogo but havasi kunzwisisa nina yekuti gogo vaindiudzawo zvokuita nanauza ndopa zvichasvika kukushingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti akukutendai netsigo rese yamuri kutipa tiri kuona mukusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare mumazuva apfuura taikupai nyaya yemusikana iye akashaya zuva mazuva apfuura anonzi Chennai Epworth vazhinji muri vamwe vari kuti Chennai akadanana nababa Sasha sekuziva kwenyu asi nhasi tati aiwa isusu regai tidaidzewo mai Sasha vari kunzi ivo ndivo vakauraya mudzimai anonzi Chennai vamuendera kwaGogo. Mai Sasha makadii? Tiri pamayadii. Aiwa tiripo isu. Kuri sei kumba? Kumba uri right, uri sei wenyu. Kumba uri right? Vanhu vachingotara kuti aiwa mai Sasha vakauraya Chennai. Kunenge kuri right here. Uri boys ndizvo social media izvo. Ndizvo social media. Vanhu vesocial media vanotaura vasa haungozotadza kuva right nekuda kwevanhu. Alright. Saka inda kudedze kuti ndinyatsonzwisisa kuti maziviro amunoita Chennai kuti mutange kumuziva makamuziva sei? Chennai ndakamuziva 2021. In fact ndakamuziva asinganzi Chennai achinzi Samantha. Ndakaziva achifona pafoni yemurume wangu. Achifona pafoni yemurume wangu ndokuziva kwandakaita Chennai. Ndikabvunza baba mwana kuti anonzi Chennai uyu kungofona fona chirongwa dzaafunga anoita nezvei zvikanzi anobika tea saka kubasa kwedu isusu kana tisina mukana wekuti tiende kunotenga tea tinoti Chennai tofonera Chennai kuti tivigire tea that's alright saka Chennai akazoramba achingodi angofona nangu na1 ndikati na1 dzeusiku ndikati mimi munenge muchigirwa tea na1 dzeusiku here muri kumba akati anenge achibvunza mari yake yande pamwe ndendatora mari tea nechikwereti saka anenge achibvunza mari yake zvobva zvangopera zvakadai saka ndakazotorawo namba dzaSama ndatoona kuti zviri kuramba zvichiti Sama ramba achibvunza mari dzake dzeusiku ndatora namba dzaSama ndataura naye Sama akati handidana nemurume wenyu iye pamwe ndiye ari kundida asina handitese handidanani naye asi kana ari munzira yake kuzondudza kuti anondida sandidanani naye asi vanga vachitodanana ndataura iti saka Sama ndakazotadza hangu kutotaura naye ndatongoti vanhu vachese vanoigiranawo tii sezviri kutaurwa nababa mumba saka nekufamba kwenguva ndandine nhumbu mu2021 ndakabva ndazosununguka 2021 yeri chimwana changu chakabva chasvika pa8 months ndobva chatsva nemvura chachakukambaira bva chatsva nemvura ndobva ndaadhimitiwa muparire nyatwa ndadhimitiwa muparire nyatwa baba vemwana murume wangu aiuya achiona mwana aiuya vhizita achiona mwana muchipatara saka time yaiona mwana murume wangu aitaurawo naSama wake yeye pakudi paona mwana waiita achirwara ndobva ndati iwe Sama wako handichakunzwisisei naSama wenyu muri kutodanana chirega kuuya kuona mwana muchipatara svika apora nekuti iwo zvauri kuita nesituation nemwana fona wazvisi kuenderana saka akabva ataura kuti handanana zvangopera zvakadaro 2021 just year 2023 it should be August end of July
mai ava vanga sina kunzi vanga vasina kunzi Samantha mufoni vavanzi maitaku asi inini 2021 ndatongoti vakasiyana sekutaura kwaita kuti havadanani handina kuziva kuti Samantha uyu ndiye maitaku ava ndi Samantha uya we 2021 weti uya ndatotiwo pamwe ndivamwe wechi maitaku saka maitaku ava vayangoisa please go me back please come back chero nguva dzavafunga svikani ndakabva ndazomuka ndichipa mwana mvura papinda please call me back pafoni yababa yemurume wangu iri pachaja vanatongobaya nchida kungoona vananda please call me back yamaitaku ndobva ndatora nhamba dzamaitaku aiwa ndatora nhamba dzamaitaku ava vakabva vaona ndichivhura ndichibata foni yavo bva vatanetsana pakubata foni yavo kwandaita ndichitora nhamba dzamaitaku ndobva ndabuda panze bva vandivharira dhoo kuti usapinde ndobva dziri kumatudze usiku vandajamba jurawo papakakiwa vandanorara kukapaki mumota zvekukapaki zviye zvakafa ndoma ndakanorara ndobva ndataura nachena time ndakarara mukapaki namba ndandataura namaitaku vaya ndikati makadi henyu ndiona achi ndatonetsa nemurume muringoisa mapolice call foni yemurume wangu ndauzawe ndimi ani ndobva atiti fakofu wako ndozvaunondifonerera here uchindibvunza zvemurume wako wadi kumubvunza ikoko sandijairire urikubata kudanana kwangu nemurume wako nhasi ifo pane 3 years inanotomboziva kuti Samantha uya uyu ndikatsuza alright ndangoti ndikubvunzeswa kutori nemwana kuno uri kubvunza usani basa resedzikama kutori nemwana kunoku inini nditori nemwana wake nenhumbu yake ndati kana kune mwana ndoziva hangu achitaura kuti vana vake ndiva vachiti vatisinawo kana kune mwana it's okay nditukirira akati ndakukupa 4 days ninge wapasi ndakurayira murume wako yeye saka nini nokutyawo kuti kwane hure nekunzi ndikupa 4 days dzakatidzawa idzi ini ndandakutotya nekuti zvinongangadza wanda ini ndaitengesa mabhero ndaita zvemabhero saka mari yangu yanga irimo yandafanira kutohodhesa ndo yandakashandisa bva ndaenda kupi vanaenda kwagogo mamoyo vari kutaura asi kwagogo mamoyo uku ini ndakaenda ndichida kurambanisa vavira ndida kufuratidza vavira handina kuenda kwagogo mamoyo ndichiti ndoda kuuraya munhu kana kugadzira munhu ndakaenda ndida kurambanisa vavira saka ndaenda kwagogo ini ndakavawana pasocial media mushure mekungo ndaona rimwe vhidhiyo remunhu akambopwanya ari mudare mavo here ndobva ndangovatsvagawo pasocial media ndobva ndatora nhamba dzavo ndokutaura navo kwandakaita kusvika ndizive kupi kwagogo ndobva ndaendawo kwagogo ndichingoti agogo ndanetswa chine munhu chichichi ndobva vangonditi ndoda kuti varambane bva vangondiitira zvokuti vanhu havarambane hana mushonga wandakaenda nawo kumba namushonga wandakabika namushonga wandakaita sei ndakangoshandisira ipapo ndisongonzi isa pamarasha uchitaura zvauri kuda utsi uchibuda utaura zvauri kuda ndataurawo ndati iwe chena isiyana nemurume wangu siyana nachena paradzanai panhasi handikuona mutaura mese chechinhu chandakaita sobva ndadzoka kumba kwedu last year ndobva ndanzwa kuti chenai anga atosiyana nemurume wangu asi kusiyana nemurume wangu kwavakaita nana uziva kuti vaita sei vasiyana ndakangoti varikori vese saka ndandangoramawo life yangu semazuva ose ndichingoti ndozvoita varume ndichitoti agogo mama vakandibira dai ndakatoita ichi vakandibira vanhu havanenge vari ngodanana kushandisituziva vachiti vanhu vakarambana saka ndakabva ndazonzwa munin'ina wacho achindifonera anonzi maidivine anonzi Jeni andifonera akati makadi henyu ndiri munin'ina wasama ndinobvunzawo kuti murume wenyu zvaakaita zviri right here ndikati zvei zvikanzi akaramba sisi vedu vane nhumbu havachisina mari yerendi vabatirwa gasi nalandlord chichi zvakatondiradzawo kuti saka murume wangu ndiyaita sei aibhadharira rendi Chennai inini chandiri kuona kuti semafungira angu mavhidhiyosi akabuda mashure zvichitanga ndo proof ine vanhu but inini proof yangu haisi proof iri pasocial media ndine proof yangu ndega haisi proof yekuti nekuti Chennai afa asi iproof yekuti regai nditaure chokwadi vamwe vanogona kuti makatadza kutaura chokwadi Chennai iri mupenyu sei ndikuzvisa vanhu vari kupopota pasocial media vamwe vari kutaura zvisina basa vamwe vari kutaurawo zvakanaka vamwe zvakashata Chennai akarwara apiwa nhumbi nemurume wangu aitonzi ichitanga vachiri ngodanana aingorwara Chennai nenhumbi iyoyo kurambana kwavo ina nhako kuziya Chennai kuva nenhumbi yemurume wangu ini ndakazozivawo mushure mekunge ndataura naye nchitange ndini murume wangu ndini murume wacho ndatokutaura naye ndobva azotaura like ndikumuramba ndobva azoti ati kana zvezvenhumbi hazvina basa ndinoita plan ndokuzoziva kwandakaita kuti Chennai anichi ane nhumbu nongoengetwa ma4 months
ma 3 months both 4 months ndo pavainzi vakarambana yapa 4 months saka varambana vava kundifonera kuti asi kubhadhara rendi chichi inini murume wangu kurwara kwakaita Chennai time nguva yakandikati nguva yakarwara Chennai ndo nguva yakarwara murume wangu akasuspendwa pabasa 2 months akapuwa leave 2 months achirwara akarwara serious murume wangu Chennai wo ainzi ari kurwara murume unyarwara ni ane chirwere cheshuga saka chanyanya kudzika chanyanya kudzika agara ntongorwara akanomboita maoni ndofune shuga yake uchipatara chingodzokera saka Chennai ngonzi ari kurwara kumba kwava ari ngozvimba pamwe inhumbu chichi ari makumba akazvimba ninge BP yekusiwa yekurambwa nenhumbu chichi ninowacha ndanombozisa musoro nangoti mhino ndezvavo pakudanana kwavo saka murume wangu anga kufonerwa maererano nekurwara kwaChennai angasadairani iye ini ndandangofonerwa ndichingati ina ndichaziyawo nokuti kuno murume wangu ari kuita sei ari kurwara tombomiswa pabasa nenhau dzeshuga yanayo inomunetsa inenge achingorwara saka Chennai nhumbu yake yakaswa pakunonzi yasunungukwa asi ikanzi yaita miscarriage ine hanzi 6-7 months kuchitungwiza ndobva ndafonerwa mwana akabuda ndobva ashaya anamboita nguva yakareba bva ashaya ndafonerwa svikanzi mai Sasha Chennai yasununguka asi mwana aita sei mwana ashaya pari kudiwa signature yababa vemwana ndikati mataura navo here svikanzi tina vasi kudaira foni ndaita pabus stop kuenda kubasa ndobva ndadzokera kumba ndisati ndakwira kombi ndikati rufoni hanzi Chennai yasununguka mwana akashaya haana kundipindura akaramba akanyarara ndafonera ngati inidai ndikusiri kuti ndikuenda kubasa ndaiuya ndoisa hangu signature yacho ndakamirira murume wangu ari kuramba kuuya kwacho saka irgaitione kuti ita sei havana kuzombondifonera kuti zvakamira sei zvakapera zvakadaro hapana ndanda kutaura naye this year muna April kuna end of April ndakabva ndafonerwa nababa vaChennai asi ndaingonza kuti Chennai papedza kusununguka angorwara ndafonerwa nababa vaChennai vakati mandiziva here ndikati handisi kuziva saka ndini vaLuwish baba vaSamantha ndikati alright Samantha ndamuziva akadanana nemurume wangu svikanzi Samantha ari kurwara asi tachiti pane zvamakambonetsana naSamantha ari kutaura kuti maimbonetsana naye tachiti titaurirane andobva ndati Chennai handina zvandakamuita nekuti inini ndichitaura Chennai handina zvandakaita sei zvandakamuita zvizi zvokuti ndaitaura nababa vacho ndati Chennai handina zvandakamuita ini chandakaita hana kutombaudza ndakaenda kwagogo zvokuzoenda kwagogo ndakaudza mai vangu nemunin'ina wangu nemutwini wangu ndobva ndakaudza ndikati ini kwagogo ndakaenda ndikanoti vafuratirana kurwara kwava kutaura uku ini handichazivi mama akati pamwe semishonga inotanda mugona zvine zvakabata Chennai saka ngovaudza kuti ndakapaniko ndakaenda sindakati seizvozvo ndikati inini aminoti shuwa vanhu vamwari kuti ndakaita sei ndikati chandakaita kuti varamba necheta handina kubhadhara mari ndichiti ndiuraye munhu kana ndigadzire munhu vakati chingovaudza kwacho kwakaenda vanonobatsirwawo sezvo vachiita sei gogo vava vachibatsira bva ndakaudza muzukuru wacho ndobva azoudza vabereki vaChennai asi inini pakwagogo pandakaenda kwagogo handidi kutaura nema ndakaenda ndine foto raChennai foto raChennai ndakangodzoka naro harina kushanda zvandandaendera nekuti gogo akati chatiri kuda kungofuratidza vanhu ava kuitira kuti murume wako asi aramba achienda kwaChennai nekuti ini murume wangu angasatogari mumba angangorara kwauyu angakutogara infact angagara naChennai ende inini ndadzokere mashure mbichana chakarambira murume wangu ndoona sekuti akazosiyana naChennai sezvo ari munhu angachibhadhara rendi kwaChennai kushayiwa mari time yanga ane mari ndo time yaenda kwaChennai akazorwara apa asawa nemari akazoona kuti hazizi kubhalansa kuti rendi kumba rendi kwaChennai ndobva ngodza Chennai hazvapera Chennai ane nhumbu yake ndomaonera ndiri kutoita nekuti murume wangu paangasuspendwa basa angasina kana $1 muhomwe angasisina kana $1 muhomwe ndaitoenda kubasa inini ndandine kashop kangu pana risendapo ndakazosiya zvangu nekubroka ndokataitoorarama nako murume wangu angasina kana $1 muhomwe ndonesa kuti kurambirwa kwaita Chennai kuzosiwa uku akasiwa murume wangu asina mari akatozoona kuti ndakutozvipinza business nekuti ukuda rent rega ndisiyane nekukuku nditeni zvekunuku ndoona sekundokurambana kwavakaita ndaitoti gogo vandibira ndaitoti nanhasi ndingoti gogo avari kundinyepera kuti ndakaita izvi ndini sort of munhu ari kuadvertisa basa rake munhu ari kuadvertisa basa rake ndikazotaura zvakawanda anogona kuzondikanga zvakasiyana.
saka mushure mekunge Chennai ndazofona baba vachitaura kuhara ndakavaudza kuti ndakazotaura namama ndikati nanhasi ndaitoramba mama vangu vana mama vangu ndovakatosongoti tichingotaura kwakanoenda pamwe pano zvakaitika semushonga inotanda semudziwo chinobata zvakawanda kati orit ndinobva ndataura nemuzukuru wacho bvaudza abereki vacho vataenda navo kwagogo kwandakaenda patasvika navo kwagogo gogo vakati uyu maisa chakauya pano zveshuwa akati gogo ndiitire zvinhu zvangu mugadzirire munhu wangu chichi ndavataura saka gogo pakuzoti uyu aroyonoro vachiti takamuroya ngaaronorwe tisi takamuroya pane muchajo mubhadharo vakataura ini ndakati ndiri kuda $200 yangu yandakauya nayo kushandisa kuti ndiite sei zvinhu zvangu ndivafuratidze vakashayiwa vavachenai infact handiti vakashayiwa time yacho iyoyo yezuva iroro vakava vasina asi vakazouya pashow natete Tudor iri Tuesday baba Chennai vakataura dambudziko ravo baba Chennai vakasiya nhamba dzavo paredhiyo sekunzwa kwandaita zvipinda munzeve kanzwa kuti baba Chennai vakapiwa 700 neruzhinji reZimbabwe pavakazodzokera kwagogo vakanotaura kuti ndine $50 baba Chennai namai vaChennai vainzi vava vakasiyana vane 12 years vasiyana saka baba Chennai vane kumba kwavo kwavakugara nemwe mukadzi amai Chennai vari kwavo vakataura vakati ini ndine $50 asi sokutaura kuri kuitwa baba Chennai vanga vachinzi vanga vane $700 vasingade kubuditsa mari pane patakatombonzi budai panze muone kuti mutaurirani muone kuti muita sei mwana uyu arapwe apore vakabva vabuda mhizvo vakanotaura vabva vadzoka baba Chennai vakataura pamberi pagogo kuti inini handichadzoke muno mudare ngazona ndafona ndiye ndakakwana handichadzoke muno ndakuzvibuditsa muno like kutozvibuditsa mudare ragogo chaonawo mwana wangu ari kumba kwake ndichocho inini handichadzoki pano gogo akati aiwa zvakanaka endai henyu kumwe kwese kwamungada asi Chennai anorapanwa pano saka baba Chennai vakabva vangoendawo asi kuenda kwababa Chennai vakaenda nemhuri yavo asi vasiri kuwirirana nekuti amai Chennai vanga vakuti sei muri kuviga mari mwana achida kurapwa mukuvigirei mari instead yekuti mwana arapwe imi mukuviga mari muda kuitei nemari iyoyo amai Chennai vanga vane mota mhuri yanga ine mota yanga inayo yaifamba nayo asi mai Chennai vakatobuditswa mumotikari nevana vavo amene vakazotera nemakombi akakandirwa mari yekombi nababa Chennai nekuti vanga sisiri kutowirirana nekuti baba Chennai vakanamba kubuditsa mari kuti mwana aite sei arapwe baba Chennai vakakanda mari vachiti ndiwakazvara mahure usingatsure vana onai kutamba nevana vako ndosingatsuri vana vako vavhara mahure ndokupedzisira kwatakaita kusangana nababa vaChennai vava kumba kwavo nababa Chennai vakawana mari pamwe mari ye$700 ive vakatadza kubuditsa kwagogo ndoya vanga vakushandisa handichazive kuti ndoya vanga kushandisa here kana kuti vakamhenu nekuti takazovavona vakubuda kwasekuru Tashu kwasekuru Kafera vakasvika first kwavakatanga kusvika ndekwasekuru Kafera ndobva vazoenda kwasekuru Tashu asi inini semaonera ndoita pavhidhiyo Chennai anga atowedzera dumbu rake than kumuona kwandandaita tichienda kwagogo dumbu rake nefesi yake zvazvanyanya kukura ngemushonga yaipiwa isiri kuenderana nedambudziko racho here handizive ipapo makaona kudaro makadi kubva mazongoti agogo ngatichiganurei ngatichivaregerere vana ava vasunungurei kuvaregerera tatagara takatovaregerera kudhara vatika pane muripo wamuri kutaura uyu waidiwa nagogo kuti vakwanise kuti dumbu iri zvibve zviri mukati muripo waitawana gogo uripo gogo vaida muripo wavo ini ndaida muripo wangu asi ini ndakati varegerera mukaona pandandakati ndingoda $200 yangu chete imari haisi mari yemuripo mari yandaitaura haisi mari yemuripo wokuti ndaindaida muripo ndaigona ndoda mombe 5 kana mbudzi 8 kana hausi muripo wandaitaura gogo ndovakataura muripo wavo asi sematauriro andiri kuita kudai nangu chandakaita nanhasi zviri kundinetsa kundechipi chandakaita anogona nga anga ni problem kuchipatara vanabvira vaenda pavakandifonera ini vachiti tiri kungodzawo ndimi kumaprofita kwati kuenda ndakatovabvunza kuti makaenda kupi tiende tese vakati kunokwirwa bhazi akutomboiti kuri kuchipatara makaenda here tikanzi hatinoenda kuchipatara taingoenda kumaprofita tatopera mari nekupi nekumaprofita ndikati pamwe pakusununguka kwaakaita mwana akazoshaya pamwe pane tsinga dzakavhiringika kana kuti anogona kunge akaita problem
yemakidings kana kuita dambudziko patsinga dzake kana pane chakaresveka kana chirwere chemwoyo kana uchi vangoti kuchipatara tina kuinda hasi kuita weti zvakanaka tikatobvunza kuti akambonotariswa blood here kuclinic vakati haana kati alright tingonzi ndimi chete haana ndatiti alright ndobva ndasiyana nazvo saka paakazoshayawo apa vabva kwasekuru tasvo ikoko handizi kuti akashekera kwasekuru tasvo here nekuti akanzi akatomboita madhesi ari kwasekuru tasvo achinzi ari kurapirwa ikoko saka ndisiuza kuti ari ndokwakafira here kana kuti akazofira kumwe. Mai Sasha, ndanzwa muchitsanangura muchiti Chenai akazoenda akanofira kwasekuru tasvo. Tichijekesera vatariri vedu Chenai paakasvika kwasekuru tasvo haana kutopinda mudare. Akanzi nasekuru aiwa haasi kukwanisa kupinda mudare iko zvino vakangosvika vakapiwa mushonga vanzi mozodzoka after 5 days. Chenai akanofira kumba kwake. Kuti manga mchondibvunza kuti akanofira kwasekuru tasvo here kana kuti aiwa haana kufira kwasekuru tasvo akanofira kumba kwavo. Alright, ndachitora nekuona kwandakaita video amene ngoti social media inobuditsa zvinhu zvisizvo. Saka ndakaona pakanzi afana kumboita ndakaona ipapa arifana kuita 5 days ari pano ndichimurapa. Aiwa ari kumba kwavo. Vakamupa mushonga wakati aiwa ngaanoshandisira kumba ozodzoka after 5 days taona kuti pane change here. Saka akanofira kupi? Kumba kwavo. Alright. Saka ndakazongonza kuti Chenai asha. Asi inini ndagara hangu ndiri kumba kwangu. Pane vandaitoudza kuti inini Chenai haana zvandakamuita vedwe. Inini Chenai asati atofa. Nanhasi zviri kundinetsa kuti Chenai ndakamuita sei, Chenai ndakamuita sei. Hapana. Gogo vari kuti murume wako takamusunga takamisa rukawo. Gogo ndakatovabvunza wakakawanda. Ndichiti Gogo baba Sasha makaisa rukawo pai sei vakati takamisa. Aiwa musi wokutanga kutoti aiwa baba Sasha hatina zvandakavaita. Pane pamwe zvakare ndanzwa muchiti mimi rukawo murume wenyu haana kuiswa rukawo. Rukawo tinyatsonzwisisa sekutaura kunoita vamwe. Mukandijekesera mimi kuti Gogo pamakasvika muchiti ndoda kugadzira vanhu ava rukawo rwakanzi runoshanda panani murume here kana kuti mukadzi? Rukawo kuti akati Gogo vakati toda kuisa rukawo runoshanda papi. Rukawo inini handofaniri kuti rukawo handina munhu wandakati ngaiswe rukawo. Semanzwisisiro yenyu. Sekutaura kunongoitwa mumaraini. Rukawo runonzi runoshanda papi? Rukawo runoshanda kumunhu wese wawasangana naye nekuti iwe unenge uchida kubata munhu wako kuti ane zvaari kuita here. Ndopai pamunoona lese vanhu vachinzi vanamirana. Murume wangu angandigadzira here achiziva kuti uri kudana ningi. Anondigadzira achifungidzira kuti pane zvauri kuita sei zvauri kuita zvisiri zvekuti ndiningi. Kana achiziva kuti ndiningi anogadzira karukawo wake achitaura ngazviende kuna ningi da kuti ubatane naye unamirane naningi. Anogadzira rukawo wake kumunhu wake kuti nekuti munhu wangu ari kuhura saka ndangoti munhu wangu ndimubate chete kwete zvisiri zvokuti naningi ndoda kumubatira chete panzvimbo kana ndoda kumuita sei. So rukawo ukaona waiswa rukawo runoshanda kwese harushande kumunhu wauri kudana naye chete nekuti unogona kudana nevanhu vese unongoshanda kana rukawo ruchida kushanda runongoshanda kumunhu wese haushandi kumunhu wani. Okay. Atingati here zvichida handisi kuti pane rukawo zvichida Gogo vakaisa rukawo pamurume wenyu rukanoshanda zvakare kuna Chenai nekuti ndanzwa muchiti vakabva vatanga kurwarana pairwarawo Chenai ndopairwara murume wenyu. Hakusi kushanda here kwaita mushonga werukawo rwakanga rwaiswa naGogo? Hakusi kushanda. Murume wangu nanhasi anongoita on and off. Murume wangu agara nongorwara neshuga yake ndipota ingomunetsa. Chenai kurwara kwaita dzanga dzichito I think so kuti stress yekurambwa kwaangaitwa plus nhumbu inogara munogona kuita nhumbu inongokurwarisa kusvika yasununguka. Panguva yangu wangorwarawo kwake ini murume wangu ake agara nongorwara akatozochinjwa chinzvimbo pekushandira nenhau yekuita sei ndokuti paiva stage yanga iri yaidza haisi kuenderana nekumarwariro ake nokuti basa pake vanotoziva kuti munhu anongoita on and off neshuga iyi. Hatina zvatakavaita. Saka vakazongotiwo basa chatakavagadzira tine zvatakavaita asi zvendinetsa ngeti panogadziwa munhurume nakukuchechi nangokupikwa nangokuchinga unogona kunzi yane hembe yake unoti yane pendi rake chipfeko chake chemukati kana kunzi yane bhutsi yake kana chaanongopfeka iyi nezita rake nefoto rake ndinachandaendesa chabasa chake makaenda nefoto raChenai chete. Ndakatadzoka naro kumba ndatoshanda. Okay. Kana ndikubate ipapo pakuti hapana harina kushanda foto raChenai. Sekuziva kwenyu mimi kana uchinogadzira vanhu vaviri unoenda nezvinhu zviviri. Sekutaura kwamaita kuti mainovafuratidza kuti vasadana nemurume wenyu. Chakazoita kuti musaendewo nechipfeko chababa Sasha imi maenda nefoto raChenai.
chipfeko chabasa shanda asina chinangwa chekuti baba Sasha ndi Chennai ndakaenda naye ndida kunomugadzira kuti varambani sa iye aore moyo nemurume wangu kwete kuti hana kubvira ndaenda hana kuisa hangu pfungwa dzekuenda nezvinhu zvavo zviri vari vaviri zvevanhu tu time okay to mavideos ari kutenderera hai pamadande mutande social media tiri kuona zvakare Gogo vachitotaura kuti imimi mai Sasha takataura 1 tikati taakugadzira murume wenyu toita here imimi mukatopindura mukati Gogo ngatiitei asi nhasi uno muri kunditi aiwa hatina kuzogadzira baba Sasha Gogo vakazondudza kuti takavagadzira takavaisa rukawo runoiswa munhu rume anenge anetsa mumba make kuti asapoye kuenda kune mamwe madzimai imimi kufuratidza kwamaita vaingosvika here Gogo vati ndakuvafuratidza uyu ngaata soko havachaonani kufuratidzanisa kwamuri kutaura maida kuti paitwe sei paishanda sei pasina rukawo mubvunzo wamandibvunza wokuti Gogo vakakubvunzai kuti toita here sekutaura kwavari kuita ndina kubvunzwa izvozvo handina kubvunzwa izvozvo ndosaka ndikuti nanhasi zviri kundinetsa kuti vari kuti vakaisa baba Sasha rukawo sei nanhasi zviri kutondinetsa handina kuita izvozvo nazvokundibvunza kwavakaita kuti toita here aiwa havana kumbondibvunza saka vakangosvika mbavati aiwa tatosunga vakangonditi vafuratidzanisa vanava havachatoonani ndokudzoka kwakaita murume wenyu pasina mushonga yakashandiswa mutsidzorerai mataura imi mukati havana kusunga murume wenyu nditopa ndikubvunza kuti ipapo Gogo vakangotora mushonga yavo vakagadzira vakati aiwa zvaita vanhu ava vatofuratidzanisanwa vakangonditi taura zvauri kuda zvese kuti zviti pane zvekunzi taurai zvamuri kuda zvese imimi ndoda kuti munyatsonditsanangurira nhasi unoyo kuti tijekese nyaya yenyu pachena kumhuri yeZimbabwe kuti aiwa inini zvirokwazvo munogona kuti ndindakauraya Chennai kana kuti handisiri ndakauraya Chennai ini ndopandiri kuti imimi jekeserai vanhu kuti imimi ipapo ndezvipi zvinhu zvamakaudzwa naGogo kuti izvi neizvi neizvi ngatiitei kuti nyaya yenyu ifambe zvakanaka pane mhiko here dzamakapiwa muchisvika padara apa handina mhiko yandakapiwa ndangonditaura zvacho zvauri kuda chete ndobva ndatongotaura ngatirambana ichichi handina mhiko yandakapiwa kana mushonga wandakaenda nawo kumba handina mushonga wandakaenda nawo kumba saka ndatodzokerawo kumba ndaitongotiwo Gogo bosi ndaizotonditasva kuFacebook peji ravo vanhu vachingoti Gogo mama imbavha Gogo mama imbavha saka ndaitongoti vandibira saka ndangoti saka zvisvozvo pamwe ndakabirwa okay mazonzwa kuti Chennai akuzvimba dumbu vabereki vazosvika pakukumbira kuti aiwa mwana wangu kana paine zvawakaitawo mumwe mukadzi anenge iwewe tinokumbirisawo umubvise kana kuti imbouya titaurirane imimi mhinduro dzenyu dzanga dzakamira sei pavakadaro ndakavaudza kuti handina chandakaita mwana wenyu adha pamwe sekundishungurudza kwaaita pamwe ishamu yaMwari yakumurova kana kuti semunhu akasiyiwa ane nhumbu pamwe istress yakaita sei yakamubata ndobva vangoti alright mwana wangu okay shamu yaMwari maita zvemaprayers here kana kuti tijekesere vanhu kuti nekuti mataura makaenda kwaGogo mamuwa shamu yaMwari yanga yakutaurwa chivanhu chiriko kuchechi zvakare kuriko manga makuda kuti maprayers kwamaimboenda kune kwamaimboenda here maprayers ndotoenda kuchechi mumba mangu chaimanditora ndisina kunamata nditoenda kuchechi ende kuchechi ndinotogara ndichienda every Sunday ndinoenda kuchechi chii chakaita kuti imimi musaende kuchechi kunobatsirwa kuchechi semunhu anonamata mukati regai ndimboenda ndimbopotera kumatare kuchechi ndaienda ndichitononamatawo nenhau iyoyo kuti rambedo Chennai uda ndishungurudza mimba yangu chichi ndichitonamata pandakazoendawo uko ndakatotega ndimbotrayawo izvi nekuti izvi zvanyanya handisina kana pisa isofo pamwe mhinduro yaMwari kunonoka kuuya saka ndakazongopoterawo okay zvino mhinduro yaGogo ndo yakazouya yakati aiwa izvi ndo zvavepo muchinzwa kuti Chennai ashaya makanzwa sei ndakarwadziwa ndichinzwa kuti Chennai ashaya ndakarwadziwa nanhasi handisi kuzvigashira asi kazhinji kacho ndine pfungwa dzangu ndiri kuti ndokuna kupa vabereki mhosva vaChennai vakaregerera mwana vakaregerera mwana nekuti vabereki vaChennai vaimboti apo but sometimes kumba kwavo vaironga hondo nekuungana kwavanga vakaita vaiunga vakaungana semhuri sehama asi nekuwanda kwavo vaironga hondo dzega dzega zvakafanana pataenda nawo kwaGogo ini ndaienda ndiri 1 pamwe nemurume wangu tiri 2 asi vagona kuya va 13
aiwa 18 15 zvichienda 18 17 zvichienda 19 zvidzoka kumashure meni vavakawanda zvokuti vaitova nemakombi 2 but vava vasingawini chinango chekuda kurapisa mwana ndikunyepera vanogona kubuda vachita like vanhu vaida kurapisa mwana vaironga hondo vanhu vaironga hondo vangasingaronge mwana nekuti kwagogoko vaitova vari violence inyaya yekuti muzvimwe zvacho mavidhios aitorwa aitosiyirwa panzira pane pandakatozobobuda nemusango chaimo nemurume wangu tichitiza tikatotendereva vana kutoziva kuti tabuditswa vakatotizvara vakatimirira kugenda vachipopota sokuti vaida kuramwira chenai kumurume wangu vanga vasiri vanhu vanga vane chinangwa chekuti mwana apore nyange vari kumba kwavo mashoko aipinda munzeve kuti hakuna kumira zvakanaka bere kutoronga kurawo vachaiko nezvibhagera kuti sei vasingambofungi kuti varapise mwana ndosaka ndikuti ndikupa mhosva kuvabereki vachenai nyange painzi pari kudiwa mari baba chenai there's no need yekuti unoviga mari kuti wobutaura kuti zvanoona mwana wangu ndizvozvo kunge uri kutozvironga kuti kana akanofa nda kuti anofa maybe unogona kuti uri kuti anofa kuti azopfuka azoita chipoko saka gandiene naye handinaona zviri raiti zvavakaita kunyange dai vaida kuti mwana apore savabereki ini ndikaenda kudzai ndikaenda chiro pandiroda kuenda kuda kubatsiwa ndoita ngebenzi ndiripo ndoda kubatsiwa vaigona kungoita ngedzisimo varipo kuti gogo isusu hatitovhipani musina kura pacheneka at least kurarapo kumuka kuswera kurarapo kurumuka muchigana vakutaura kuti ndinda kutoenda kumba kune mwana wangu zvandanoona ndizvozvo ndichaziva saka ndikupa mhosva kuvabereki vachenai baba chenai mamboti mimi vakakufonerai vakakumbira vakati mwanangu yatitaurani semunhu mukuru tinoziva kuti zvakaoma kuti munhu mukuru asvike pakukumbira ruregerero anenge aona dambudziko rinenge rawira pamba pake imimi semwana kwavari katinge muchitoti muri mwana wavo chakaita kuti musanzwewo mwoyo wekuti baba vakumbira hama dzakumbira chii kukumbira vakakumbira ndikanzwa mukaona ndakatoti ndinengwa ndakamboenda pamwe zvakabata kutokumbira kutotaura kuvapindura kwandakaita dai ndakaramba ndichitoti handitorina kura kuti handina kunzwa tsitsi handitorina dai ndakandingonyararawo ndiri kumba kwangu pamwe vaingozonzwa kuti ndakurohwa nezvipo nechipokoko ini ndakaramba asi ndakavajekerera ndakabudira pachena ndine kwandakaita sei ikoko kuregerera kukuru dai ndakaramba dai ndisina kuregerera asi ndakatiregerera asi nekudawo kwemari ana baba chena nekusadawo kubuditsa mari handikati nokusada kubuditsa mari vakakundikana saka imi makazvimirira muri kupa mhosva mhuri kana kuti baba vachenai kuti ndo vakanga vaine mari dai vakabvisa mari yakanga yataurwa nagogo ne$200 yenyu zvinhu zvavo zvaivafambira inini hangu zvaigona vafambira asi hangu saizvozvi zvikunzi chenai afa sepapa chenai afa handiti nese handiti nanhasi handifungi kuti ndindaita kuti chenai afe sefa afa kudai munhu kana afa vaimumutsa pachiviga chenai vakamumutsa pachishona chavo vakaita sei vakamumutsa asi amumutsa vaitaura zvavo zita rangu kumba kwangu hauye chenai kumba kwagogo hauye chenai afa nekurwara kwakewo nanha rukaura ndakaisvisa murume wangu kukwadza chenai nakukwadza chenai airwara nechirwere chaida chipatara vanhu vari kutaura zvavanoda pasocial media chenai kana akumuka chipoko ndokutsvagai ndinotsvaga vana Kingston mapupa naTilda nemi macho ndoita sei for now handina ropa mumaoko sikotutaura kwandiri kuita vaimumutsa chenai pakumuviga kwavaita kwamuchengetedza kwavakaita kana afa nekurawa nini nekurwariswa nini achauya kumba kwangu zita rangu anoriziva achauya asi kana pasina hapo kuti ndini ndigogo vakamumutsa anowakwapaidza kumba kwavo ikoko anomusuka ndiro dzekumba kwavo anowacha hembe dzekumba kwavo ikoko kwavakamumutsira ini kwangu hakuna dambudziko handina zvandakaita chenai maoko kwangu akachena okay toti isusu chenai kumutswa kwaakaita azotanga kuuya kumba kwamai Sasha imimi muri kuti chenai anouya here kana kuti anozoya kwagogo toti akuuya kumba kwenyu imimi ndokutoziva kwandichaitawo kuti ndindauraya chenai kana maziva way forward inenge yamira sei totofambirawo nyaya dzacho totaa kutoendawo kunana baba chenaiwo kutonokumbirawo regere sokuti kumbira kwavaita okay chakakukonesai mai Sasha ndoziva kuti rufu rwachenai rwakanga ruri everywhere kurwara kwake kwanga kuri everywhere pasocial media pamuri kutaura chakakukonesai imimi kuti muendewo mungonobata maoko semunhu akachena kumba kwababa chenai chi zvanga zvisina kundijekera kuti ndiende
kutoenda live nemhaka yei sevanhu vaironga hondo munhu achiri mupenyu ndakaona sina kunaka ngoti ndinobata maoko eko nekuti otherwise ndaigona kunobva ndisina musoro ana gumbo chairo nekuti vanhu vanga vari violence vanhu vaitogara vachingoronga hondo kubvira chena yachihwara ndikatongona kuti vati afa chandakakwanisa kuita kubata maoko kune vanhu hama dzachena dzese dzanga ndanga ndine phone number dzavo ndakakwanisa kubata maoko wese wanda nenhamba yake anoita ari kusaidhirana chena ndaibata maoko handinawo ndisina kubata maoko okay saka baba futi havana kuenda here kunamo baba vanga vachifanira kuenda musi vanga vachifanira kuenda vaifanira kuenda vapedza basa zvokumanheru asi ndozuva raenda kunochengetedzwa chenai kwamurewa vakati aiwa ndinobata maoko kana vaita sei kana vadzoka ende vanga vachifanira kunobata maoko aya vasiri ivo vega vaifanira kuenda nemunhu wechikuru saka handizi kuti vakazoenda ndichatovabvunza nekuti vachiti varoda kuenda havana kunoenda nhasi kana mangwana okay runyereko rekuti iro chena yachifa baba wachitenga rori ipapapa muchida kujekesa imi semunhu mukadzi wababa Sasha nekuti vanhu vari kuti aiwa rori rakatengwa neropa rachena muchijekesa imimi semunhukadzi baba vangu vaita masavings here kuti vazokwanisa kutenga rori kana kuti pane zviripo tisingavape mhosva papa rega nditaure zvakafanana ndakazviona nyange paigwa chene saura vacho vakati nemota yavana yakatenga neropa ravo ngaikudubuka murume wangu anga ane Honda Fit yakatenga last year muna February ndobva Honda Fit yanga ichitongoti second hand achiri kuenda nachenai ndiyo yaitodhiraivha kunoona chenai kunobukira kwa chenai ndobva pakarwara pandataura kuti pakarwara akabatengesa Honda Fit nanhasi hatina mota yatinayo tiri kutoshaya kana nedhora rekutenga muriwo izvezvo rori yacho yatori kofuti hapana mota yatinayo for now kana rori kana mari yekuti tiri kuchengeta kuti tizotenga mota for now hatitorina patangotengesawo mota ndipapo zvakabva zvangopera zvakadaro ende mota yengova Honda Fit second hand munhu akaromba angatenga chinhu chakasakadzwa nemumwe anoenda mushopu unotenga zvinyuwani ende dai ndichitori nelife iri pamusorosoro but ndiri kutoshaya kana nedhola chairi kutenga muriwo hatina mota yatinayo okay aiwa majekesera muri Zimbabwe papa nawo yemotokari ndakatarisa zera renyu ndiri kuona muri munhu wechidiki chaiye zvekuti hamusati mane makore anoraudzira kusvika kuma-35 simba kana kuti zvivindi zvine madzimai makore anotoziva kuti zvakaoma zvichienderana nekuchengetedza dzimba dzavo imimi kwagogo mamoyo ndanzwa muchiti makakuziva pasocial media mukazodi kutsika mun'anga kunonetsa zvivindi zvakakupai kuti aiwa regai ndinosvika mumatare zvakabva kupi kutoshungurudzwa kwandaitwa nachene ende chakazoita kuti nditoenda 4 days dzandakapiwa nachene akanditi ndikupa 4 days unenge wapasi ndopandati mhanyi ndinoita sei ndinotenga upenyu ndakapiwa 4 days ndo dzakaita ndiende kwagogo saka 4 days hapana zvakazoitika nekuti mama tobva kare kwagogo akandiudza 4 days kwagogo ndakazoenda rechi 4 day racho isati ratosvika ndandagarawo ndichitonika mari kangu andatongoti pandogona kutoparara chaiko kandite sei nekuti chinhu chinonzi girlfriends sorry ndakutarisisa chinhu chinonzi hurewrets munhu ari dangerous handi kunyepera ukaona mukadzi ari kuya pane mumwe muroyi munhu ari dangerous mukadzi wechitu ari kuya pane mumwe chivindi chake ndechei unogona kuparadzirwa vana nemunhu kana kuraiwa iwevo nekuti chari kuda murume saka unogona kungofira kuparadzirwa muri zvikatoitika mumba meana baba vangu inini vasari vaviri nekuda kwemukadzi wechitu vese ava vakaparadzwa nemukadzi wechitu saka nangu ndo zvandakaitira izvozvo ndaitofaitirawo kuti imba yangu inotoparara kana vana vangu nekuti chaizondirwadza futi ini ndine mwana ari asingatauri asinganzwe first born yangu andorarama for the deaf saka inini mwana wangu zvese zvataitaura tichiteleke tikuda alright madays vaita ironga zvekutsvagira mwana ma-hearing aids anobatsiridza kunzwa saka urongwa hwese yanga iri long process chese chatataura nezvemwana wangu chaiudzwani chenai saka ndakazozviona kati ndogona kuvadziwa mwana wai munhu achitaura urema hwemwana wangu asineina chenai kuna chenai ndo zvimwe zvinhu zvaitondirwadza saka ndatoona kuti vana chenai ava imhondi imbavha uhure zvese ipapo muroyi
vakadzi vechiti girlfriend single mother vangatipopota zvavo vachiti he ngavazvizive izvozvo zvinhu zviri kutoitika zvizvi zvinhu zvokuti tiri kufungidzira zvinhu zviri kuitika vazhinji vari kufa vari kutourawa kana negirlfriend riri kutokuuraya bhozi riri kuda murume wako kutokuurayira mwana ushayisano bhozi riri kuda murume wako nekuti mukadzi ana basa nemwe mukadzi. Okay, vanhu vanobva vati ivo murume by nature hanzi ari polygamous anogona kuita vakadzi vakawanda. Murume wenyu zvichida akanga akuda kuita kamukadzi wechipiri hana kukwanisa hake kuzongokuudzai nekuda kwenguva kana kuti nezvimwe zvakamumisa kuti azokwanisa kukuudzai. Hamungafungi here kuti aida kuita chenai mukadzi wechipiri? Papa rega ndikuudzei. Zviriko kuti mukadzi anoita vakadzi murume anoita vakadzi vakawanda. Asi inini hangu hana kwanisa kundiudza kuti adaita mukadzi wechipiri. Kana dai anga ida kwanisa kundiudza kuti adaita mukadzi wechipiri inini kumba kwedu anga akandiroora zvakakwana. Aifana kudzokera kumba kwedu. Otomabvisa mombe 2 kana 3 dzekuti ndakuroora mumwe mukadzi pamusoro pemwana wenyu. Pamwe ngari muprocess yekutoita zvinhu zvacho. Anga asiri muprocess kwazona pane nhumbu. Process inofana kuuya pasati pane nhumbu. Anga asiri muprocess asi changa chichitori chimujolo chavaita sei nokuti izvokuti chenai uyu anga asikazive dhori kubuda baba Sasha. Nanhasi afa asina kudza vabereki vake papa chigara chikomba chake nekuti hapaziye. Asi chikomba ndo chaita sei chaiziva dhori remunhu. Saka zvazviri zvechihure zvemujolo zvavo ende mazita vaiudzana kuti ini ndinonzi ningi ndinonzi ningi ndiye mudzimu yega yega mazita echishavi yega yega asi mazita avo mazita echihure chavo kuti ini ndonzi Rosie ochinzi Belinda kana ndonzi vaitoudzana mashoko asiro nekuti murume wangu paakandida hana mbondiudza zita iroro andiudza zita rake chaicho nemakore ake chaicho nekwaigara chaiko chaiko hana mbondiudza ndonzi ningi sesu maudzirana vaiita. Saka ndoti chihure chavo chavaiita kana angari muprocess muprocess handingambopita angari muprocess nekuti chinonditi chiri kutoninakidza nchekuti kana anga ari muprocess aifana kundiudza vanhu vese vadanana ndiri kuda kuvarora nekuti anga asiri kudanana chena ichi angaidana nevanhu vandosvikana 13 vese vavo vaitotaura neni vakawanda vanhu vese nhasi vamwe ari kutodanana navo. Saka chakakuzopa ichisimba chekuenda unogadzira kufuratidza chenai chete muchisiya vamwe kundishungurudza kwaita chenai anga asina mukanwa chenai aitaura rubbish vamwe vakanyarara zvavo at least zvoitwa nani kuti andiudze kuti murume wenyu handisi kudanana naye sorry henyu kana takarambana obva anyarara nangu aitsonderwa musaga akanyarara ake vachita sei vachidana tani kundituka kundipostira mafotos vari vese obva ndiudza ndanzi mangwana ndoda kusendera picture murume wako ari pamusoro pangu ari kuuya futi nekuti agara chifd saka da kutumira picture murume wako ari pamusoro pangu ototumira vakahagana vari kuratidza kuti vari kutomuka makuseni vatoripo vanakaita sei izvozvozvo zviri kufunga munhu kumba kwako uzvizive zviri riski zvisingaite at least kudyirwa musaga wakanyarara zvitori nani kana dai akatogona akandibloka kana kuti delete asi pane kundituka. Okay, manje rukawo rwakagadzirwa nako kumamoyo harisi kuzokanganisa here vamwe 12 apa sekunzwa kwenyu kwamuri kumboita henyu izvezvi? Ndosaka ndiri kuti hapana rukaro ruripo. Dai pane rukaro pane mukadzi anonzi Cherity izvozvo ari kutorara nemurume wangu saka zuro murume wangu anararamba dai akauya achinditsvaga but hapana chi ende chenai kurwara akatorwara nekurwara kwake bhozi ndikatesa kuti chenai atori mumashure mumwe musikana anonzi Lorraine ari kudanana naBasasha atori mumashure akatozorwa Lorraine 2019 vachidanana chenai 2021 asi Lorraine angorarwa naye akadi kuuya achinditsvaga kana pane rukaro. Handimi kundinzwa ndopandi kuti ini handina rukaro ndakaita sei ende murume wangu atozviziva kuti handina zvandakaita zvokuti dai angachiziva ndine zvandakaita pane zvimwe handina rukaro ndakaisa murume wangu chenai nana zvandakamuita ndomataurira ndikuita. Asi zvakaoma sei kugara nemurume wako uchizoti ane vamwe vakadzi 12 kumashure kwenyu 13 kumashure kwenyu tichibvisa edu Samantha zvakaoma sei semunhu wechikadzi kutozoti murume wangu izvezvi atoenda kuna Lorraine? Ipapo kuti ndiri hangu atoenda kuna Lorraine kana kuti aite sei zvinhu zvinotorwadza. Inini murume wangu akasarara mumba inyaya yekuti haazvizive ndo zvinenge zviri mumwoyo mangu. Kusarara mumba kwaanoita uku kunenge kuchitondirwadza. Inanzi iniwo hamusatamba nekuti munhu wako ngotodzimirwa foni tanga na 6 kwakachena usina kuziva kuti ari papi. Inyatsozara pa next bed paside bangu panorara munhu but hapo hausi kuziva chikonzero chaita kuti asauye kuti chi noi haurare unomuka ukatsvaira mumba ukadzokorora kuwaridza bhedha wawaridza futi ukasuka ndiro dzawasuka futi hadzimbouyi hope ndo zvanditori handitorari handitova nehope
even kusara zuro paaka asina kutoraramba awope ana kutombodzwana kuswera zuro anotoraramba pachena anazva anazvo ndosaka iye arinozviziva kuti ana zvaite sei ndosaka ari kutodaro dai anga nerukawo haamboita zvaari kuita izvi haana rukawo rwaanaro ndosaka ari kutodaro ende chirikunaza chekuti vari mashure machenai ari kungodanana nawo achingorara nawo ende ika futi munovafuratidzanisa mbuya ndinovafuratidzanisa aiwa ndivafuratidzisa mongoita kamurume wenyu ari wenyu mega munadzonza zvandikuti ndinofuratidza ndinogona kutega ndivafuratidzisa andiri kuti ndinanotishiva kuti zvandakati Gogo wandiitira zvakashanda andifungi okay asi nhasi unoyo makasununguka here kuti mhuri kwaLuigi kati aiwa ngatichifambirei nyaya idzi tinonyatsonzwisisa kuti Gogo havana here zvavakaita pamwana wedu makasununguka here imi mukuenda ndakasununguka asi zvetoita kutozviitiwa nemunhu anoona zvakafanana pane nyaya dziri kupostwa apa hanzi sekuru Tembo vari kubuditsawo nyaya vari kubuditsawo kuona kwavo sagodobori vanoshandisa glasi vari kuti munogona kuverenga ndikupe muverenga nanditsanangure zvavari kutaura ndipei ndivaverengere vari kuti uyai kuno semhuri mune muverenge sekupostwa kwazviri kuita ini ndikutozvipostirwawo nevanhu vanhu vari kutokuposterei kuti ona shamwari vanhu vari kungopostawo alright vanonzi sekuru Tembo mutongi gava hanzi maswera sei vazukuru kunze uko kune vese vaswera vachifona vachindibvunza kuti sekuru Tembo toita sei titarisirewo pagirazi kuti nyaya chena ndeyechokwadi here kuti akaurayiwa nerukawo mushure mekunge atora murume wemunhu vazukuru ndatarisa pagirazi rangu rechivanhu ndaona kuti chena akafawo nechirwere chaiva munyama dzake uye zvinoratidza kuti zvinhu zvakangoitikiranawo munguva imwe chete nezvinhu zviviri zvakasiyana saka zvinoratidza kuti avo vanonzi Gogo Mamoyo kuti ing'anga yenhema iri kutodawo kutora chanzi nenyaya iyi zvoratidza zvakare kuti chenai munhu akarwarawo kwenguva refu achifamba zvake asi achirwara uye nguva yake yekufa yakanga yakwana uyezve haana kufa nerukawo ende hapana ane rukawo pavanhu vacho vese vari kutaurwa nezvavo kusanganisira nefeki sangoma vanozviti Gogo Mamoyo avo imbavha ikuru vazukuru uye tinokumbirawo hama dzachenai kuti musabirwe pashoma paminapo vazukuru musapa Gogo Mamoyo kana senti imbavha iyo vasaripa chero anything chenai akafa neurwere ndakatarisa pagirazi ndakaona kuti inyaya mbiri dzakasiyana dzatiri kutukirana same time naGogo Mamoyo zvakare akangoitawo shavere kuda pfuma kungoti ndo same days dzavakabvawo kwaGogo Mamoyo saka Gogo Mamoyo tsvagai mabasa muzukuru usade kubira vanhu iwewe usade kubira vanhu kana sendi uri mbavha chenai akafa neurwere ndakatarisa pagirazi ndakaona kuti inyaya mbiri dzakasiyana saka ndinokumbirisawo kuti maZimbabwenzi mungwarire zvose zvamunoona pasocial media pasi pava kutyisa pamera mazino vanhu vava kutsvaga mari nemutoo yakasiyana siyana ngwarirai kubirwa kunze uko usangoti chabuda paTV ndechechokwadi unobirwa wakatarisa maziso nemaziso ako be careful kune vanhu varida kubatsirwa makasununguka ndokumva vaisa namba dzavo zvavo sekuru Tembo vari kuti ivo hapashayike vatotorawo phone number yaGogo Mamoyo varikuda kunobirwa izvezvi takatarisana nepamusana pesocial media nokuti maZimbabwenzi achaona pfungwa dzese dzichibuda paTV ime mava busy kutora namba then monobirwa ikoko naGogo Mamoyo ndevapiwo vamwe vanokwanisa kuisa rukawo kune vamwe vanokwanisa kuisa rukawo kwete zvaGogo Mamoyo vakafa before hapana mbavha iyo munobirwa Gogo Mamoyo siyanai navo okay taiona message saka imi muri kusuggesta kuti semhuri momboenda uku kwaGogo kwasekuru Tembo mombonovhenekwa morega kuenda kwambuya kwaGogo Mamoyo kwamuri kutaura sokufunga kwatiri kuita kwasekuru Tembo I think sekuru Tembo vanenge vari kuSouth Africa vari South Africa anti munhu anoti azvitava ndangoonawo zvanzi vari kuchitasiriwo paglazi renyu vanhu saka ndatarisa vakaona zvavo
Nisoutona vandukuita ndatamboenda like pane munhu anonzi pane munhu anolike pastereki vanhu vanolike pastereki nevanhu vanofollowa nevanhu vanovafollowa stereki valike T-Fred na Prophet Miracle Power. Miracle Power timboenda sevanhu vanoona ende vanhu vanotoona zveshuwa vanoratidzwa naMwari vatijekesera ndo mafungira andiri kuita nekuti chenai pairwara muri ndakambovafonera ndikati handei kupi kuchechi kwaProphet Miracle asi ini ndaitovaudza nechinangwa chekuda kuti vanoziva kuti handisirini tiri ikoko vavati hatina mari yekombi asi ini ndakatoenda. Makatoenda mega? Ndakaenda ndega ndichiti vari kuuya ndichitova pamadirection saka vakazoti ndasvika ndafonera mukuuya here ndobva vati hatichauita shewa mota ende ndakatobatikana nekuti ndaida kuenda navo ndichida kuti vanoziva chokwadi tikaonekwawo vazivewo chikurwarisa mwana wavo. Okay. Baba Sasha, iko zvino ndazwa muchiti vakadzi vamwe 12 vari kumashure uku and everything. Havasati vatokwanisa zvakare kunobata maoko kumhuri iyi. Ende zita riri pamuromo izvezvi. Muchingonzwa masawira achitaura kuti dzokera chenai unorwisa kwawakaita sei? Kwawakakanganisirwa. Murume wenyu hope dziri kuhere zvakanaka mudhimi mudzimai wacho. Tinotorara mararira atagara tichiita semazuva ese. Kutorara hope inini ndakukudzai kuti ichi chinonzi kutouraya munhu chinhu chakaoma ropa remunhu rinochema. Inini hangu rorimweya kunzi kuuraya kana dai ndakauraya kudhara nemagirlfriend ndaitomborohwa lese kutorohwa roverwa girlfriend rakamira apa ndichirohwa nemurume saka dai ndaida kunzi ndinotouraya ndakauraya kudhara ndaitorohwa ende murume wangu hadana nevana vadiki. Ndangonoda mwana mudiki pari ne 2 days. Ndanaona hombe. Yani 30 years andani munhu ane 36 years 37 years. Ende vanhu vahombe kuti aumbokwanisa kumuti siyana nemurume wangu. Kana kuti anogona kurova. Ndaitoroyewa kana vana ndaigona kurohwa girlfriend yake iri papo. Dai ndaida kunzi ndinotouraya dai ndakauraya nyika yese. Kana nyangwe kunzi ndaisa murume rukawo. Ndauraya nyika yese. Bozi murume acharara neuyu ndouraya. Urara neuyu ndouraya. Zvichibuda. Andina chandakaita sei? Ana chandakaita kana tikazowanawo tikazokwanisawo kunzi lese tadzedzwawo kana nevanzwi vemweya vana Prophet Miracle Power ndova followers singaiti vanhu vava vari pamwe taigona kuziva chokwadi nekuti ini ndikutoda kudi kuchenawo zita rangu zita ravapo muzvakashata muzvakarasviba harisi muzvakanaka asi ndikutovavarirawo kuti ndizive chokwadi vanhu mhuri yekwana chena iripo ichiita sei ichinzwa nekuti vasazoti nekuti vamwe vari kuti kutaura kwandiri kuita vamwe vari kuti ndakutya chipoko chipoko munhu but anouya asisiri chii asisiri munhu nandisi kutya chipoko nogona akamutswa nezita rangu anogona kuuya nezita rangu rakamutswa nariro kunzi mai Sasha ndivo unozodzokera kwakaurawa handimutye handimuite sevana nokuti ndakutya chipoko for now handisi kutombotya. Dai ndakauraya chenai dai ndisingatodyisa sadza jairo kana kuita sei kana kuuraya huku handitogoni. Dai ndisingatogoni kudya but handisi kutombotya mashoko ndikumaona ende ndinofollowers ngandiri macomment section ndinoverenga zvokuti nangu ari million ndiromapedza vanotuka vanoita sevanoita sei. Ini chandakaita chenai handina kana ndakuzomuka chipoko kana chenai kuzomuka chipoko ndichava ndichikuudza ende muchazviziva sekuziva kwamakaita kubva achirwara kusvika afa. Okay, mama venyu mimi vakambokuudzai kuti mwanangu mushonga iyi watanga ichingovaudza hako kuti kune kwandakaenda. Iko zvino vazonzwa kuti munhu uya wamakamboendera wewe ashaya vakati kudi vakarwadziwa zvisingaiti vakarwadza ende vakachema handiri kunyemba nekuti ndakaita ndakaenda kumba chinovaudza pandaona vasikoni kavaudza pafoni vakachema kuchema chaiko vakarwadziwa kana indi ndakarwadziwa zvisingatomboite nanhasi ndiri kurwadziwa kuti chenai kana kuti dai kuri kunzi kana afana urapwa kuchipatara dai chenai vakaenda naye kuchipatara dai tinaye pano kana zvinhu zvechivanhu dai vakangonzi ngarapirwe pano pazvakagadzirwa dai vakangorapirwa mwana pazvakagadzirwa pacho kana zvakagadzirwa dai tina chenai pano zvinhu zviri kundirwadza kuti chenai hatisisina zviri kundirwadza kana vana vake vasiya vana vadiki zvokuti zviri kundirwadza zvokuti dai ndanga ndine something chandinoita kana chihombe ndaigona kutora vana vake ndombogara navo kana kuchengeta vana vake vari kumba kwavo ikoko asi nekushayawo handina help yandingakwanisa kuita. Nanzwa muchiti moyo wenyu unokutoti dai ndambotora hangu vana vachenai vacho ndagara navo. Kuno
munosvikika here manje kwaluizhi zvinhu zvakaita mamiriro akadai so haya muchinovaudza muromo iwoyo kuti aiwa ndanga ndichifunga kuti zvakaitika zvezve zvekuti aimbosangana hedu tichimbonetsana kwagogo tinongoti chenai mweya wake ngauzore mufu asi ndanga ndichifunga kuti inini vana ndimbotora ndimbogara navo kwaluizhi akutosvikiki akusvikiki nokuti vanhu vaitongoronga hondo nanhasi vaneasikaze munhu atimaiti makachena here semunhu ndakachena asi ivo nzopa ndiri kuti dai tambotsvaga pokuenda tiri tese tinobatsirwa semunhu andiri kuti inini mwoyo wangu ndakatochena inini ndikutoti ndakachena asi sevanhu vasingati vatomboziva kuti handina zvandakaita vari kuti handina kuchena ngatiti masvika kwaprofeti Miracle Paul kana kuti kwaprofeti Tifred sekutaura kwamuri kuita kuti ikoko ndokwamunofunga kuti mungaoneswe chokwadi chese chakaitika mosvika monzi mai Sasha kuenda kwamakaita kwagogo zvichida sekutaura kwamaita mukati mimi gogo havana kukuudzai kuti ndiri kugadzira rukawo kana kuti chii vakagadzira zvinhu zvavo makazongonzi zvaita ko vakati ivo kwagogo ndokwakagadzirwa chenai kuti dumbu rake rirambe rakadai azvimbe muviri wese kuzosvika atisiyana sono muchazvigamuchira sei ndinozvigamuchira ndinozvigamuchira nekuti kwagogo ndakaenda ndinotozvigamuchira kuti saka zvakaita sei saka ndini nekuti izvo ndiri kushaya kuti ndoziva sei kuti handisirini nekuti inini mwoyo wangu uri kuti handisirini asi zviri pasocial media ndozvine vanhu kuti ndizvo handiti even ndikutsanangura ndiri kutoudza vanhu vakawanda vanhu vakawandisa kuti handisini vedweka chakadai chakadai chandisini vedweka chakadai zvakadai izvi handisini I'm not sure kuti gogo vane vakaita sei ndivo vakaita izvi pamwe vari kungodawo mari pamwe vari kutoadvertisa basa ravo nini handichaziva handitorina rugare redu ndoita sei ndizive ene kutoudza vanhu vakawanda vari kuti iwo ukaenda ino ndikatsanangura ende ndichitotsanangura kudaro ngoti vanhu havacha ndinenge singazoziviwo futi zvichasvika pastage ipi sezvandakutaura kwandaita kuti inini wacho ndaitotorwawo mavhidhiyo ndaita sei asina singazivi kuti ndakatozovhundukawo chingonzwa uno atifona ati nhaiwe afona akati nhai pechiyo ine ndozvoshuwa ndozvasazoita okay saka murungo iko zvino vari kukuona vanogona kuti aiwa muri kuda kungoenda henyu kwana profeti Tifred nana profeti Miracle Paul hakuna here vamwe vanoti aiwa isusu toita sechivanhu since imimi makatanga kuenda kwagogo mamoyo vanoita zvechivanhu kuti mubatsiro monoti pagirazi pari kutaurwa nana sekuru tembo zvichida vamwewo vari kukuona vechivanhu vanoshandisa zvakare magirazi iwaya kuti muonekwe kuti makachena here zvakanyatsofamba sei gogo vakazosara vakaita zvemusoro wavo here vakaisa rukawo zvakazonyatsofamba sei pamushonga iyi muri kungoda maprofeti chete here kana kuti even nana madzibaba kana vechivanhu vanokwanisa kukubatsirai semunhu ndiri kungoda vanongobuditsa chokwadi kana ringava vana profeti ndiri kuda nyange angava vemagirazi avo takatoritarisa tese girazi racho zvisiri zvokuudzwa kunzi ndozve ndiri kutoda takatarisa mai vachenai apa baba vachenai apa nanina tichiona pagirazi racho zvese zviringobudisa chese chinongobudisa chokwadi ndochandiri kuda ngova kumadzibaba maprofeti nakuti koko kune magirazi okay nanzwa muchiti mimi iko zvino kana dhora kumba hakuna zvichida vamwe vanogona kuti kutaura kwakaita baba vachenai kana kuti nemhuri yekwaluizhi kurwadziwa kwavaiita kana kuti kudetemba toziva kuti munhu ukadetemberwa pazita rako vanhu vachigunun'una pamusoro pako zvinhu zvako unotanga kusangana nematambudziko zvichida zvingadai vamwe vachiti aiwa kugunun'una kwaita mhuri ndo kwaita kuti nhasi uno musvike pazero kana kuti kwamakaenda uku muchiti mukunotsvaga izvi kwakazenge kwabatwa zvimwe zvokuti pfuma inenge isisauye mumba makasununguka here kuenda kumhuri kwaluizhi munoti aiwa ngatichifambei pamwe chete tinokumbira ruregerero pane zvakaitika muona kuti zvii zvingaitwe nemhuri kwaluizhi kuti ndinokumbira ruregerero about nyaya iyoyi hani mami mati inini ndakachena chandiri kungoda ndichikuti tiwane munhu anotibatsira hazvina kunaka here kuti munokumbira ruregerero kuti aiwa baba ndauya pai ndakakuregererai asi iko zvino ndakukumbira ruregerero kuti tichifamba semhuri pamwe chete tione kuti chii chakauraya munhu ndichenesawo zita rangu izvozvo ndinotozvishuvira asi inini kuti ndinge ndichiramba ndiri ndine mhuri iyi
handoni sezvinhu zvakandijekera sevanhu vandati vanga vachironga hondo nanhasi hondo vachiri neshungu mumwoyo mavo handoni sezvinhu zvakatijekera. Okay, saka pane mashuviri amungade kusira muri eZimbabwe zvichida semataura kutaura kwamaita mungoti social media iri kuzonditi social media iri kumbonditi zvamungade kuvasira kana zviviri zvitatu? Ndausira muri eZimbabwe senyaya yenyaya yataurika chinhu chikabuda chasara kupera zvichangopera chinhu nyelese nyaya ikangotaurikawo seizvozvi zvanditi pamberi apo mimatova neimwe nyaya inenge itobuda iyi nimi matosiyana nayo December ndosvika matova nenyaya kana 1000 dziri kungoitika mangotaurawo kumhuri yeZimbabwe kuti inini hangu ndamirira onao kana ndachikutaura ndamirira results from kumuka kana kumuka kwaChennai kunyanya kumuka kwaChennai neresult yandiri kunyanya kuda ndeyekuti ndini zveshuwa here ndauraya yaChennai nekuti now I'm not sure kuti ndini ndauraya yaChennai ndikatoti I'm not sure handisiri ini zvaizvezvi handisitori inini ndauraya yaChennai munogona kutaura kuti wazotaura sei afa ndatotaura ndataura saka kuri yaChennai hanzina ndofa ndapafuti kana even yambiro kumasingle mother ana sisi wedu kana murume agara iraiti yake kuti apfimbe mukadzi ena arambidzwe izvozvo zvatogara saka nababa edu pamwe atoni vakadzi 1350 asiwo kana wada kudana nemurume womunhu pamwe wada kurembera pahomwe kana kuti wada kurembera pamwoyo iwe wacho chizvilimita uri kumba kwako ikoko ukaona murume anogona kudza kuti ana mukadzi iye ane mukadzi ukazotsvagawo nemukadzi mukadzi uyu akazozvibata kuti kudana nemurume wangu iwe usiri kuziva kuti munhu ane mukadzi wake chirega kutuka chitaurawo zvakanaka zvitori nani ndasi pamba ndati zvitori nani kuti utaure kuti ndakarambana naye iwe uchidyirwa musaga wakaita sei wakanyarara kwete kutuka nekuti ukatuka zviri kufunga munhu kumba kwake uko hauite sei hauzvisive sikoni kutaurawo zvakanaka sorry anga akandiudza kuti hana mukadzi nango kuti ndamuramba ndamubhuloka iwe usina muchidanana it's okay than kutuka musatuke munhu muridzi wemurume woti kumutorera mukadzi kumutorera murume wake woti kumutuka handizooni sepane kuda chakanaka saka usatuke dyirwa musaga wakanyarara kwete kutuka but Chennai tichimbotaura naye edu asati afa aiti yaisasa kuti imimi muriko murume wenyu akanga asina kumuudza kuti imimi muripo ane mukadzi ipapo rega ndikupindurei vabereki vake ndozvavaitofunga asi pandakazovapindura ndoka Chennai vaitomutuka chirwara kudaro pandakazovapindura nekuti iye aivaudza izvozvo nesokutaura kwavakaita kuti ndozvataiudzwa Chennai akazobvuma murume wangu atoziva ndiriko panga akaudza kunzi ana mukadzi aitoramba murume wangu pandakazotsvaga Chennai achiri kunzi ndokuda ndopakabva abvuma murume wangu saka kuti akataura kuti ndakanyeperwa aiwa hana kunyeperwa Chennai akazobvuma murume wangu nekuti ini ndakazobata mameseji andakabata ndeyekunzi ndokuda yatidanane yatitesei ndo mameseji andakabata saka iye ndakabva ndatomufonera wakati ndandana nemurume wenyu gare vazodanana nenawe yekuti chi ndiriko aitozviziva kuti ndiriko nekuti ndakatotaura naye vasati vakudanana akatonditi asati andipfimba hake pamwe anozondipfimba ndo mapinduro akandiita tongoita zvokubika ti pamwe anozoita sei anozondipfimba hake asi fonawo asati ataura asati ambonditi ndokuda saka ndidane nemurume wenyu saka kuzobvuma zvaitotaura kuti ndakanyepewa raratova drama hana kunyepewa Chennai akazobvumawo murume wangu atoziva kuti mainhana variko okay. Aiwa maita basa mai Sasha tinovimba kuti zvamataura kuti mimi miko zvino makuda na prophet Tifred na prophet Miracle po kuti muziye kuti chokwadi ndimakaura here Gogo mamwe vakazosara vachito dzimwe metsere vachizoisarukawo asi mimi chamakafambira ndechekuti Chennai nemurume wenyu vasafambidzani nekuti mimi akanga muripo saka tinovimbawo kuti zvamakumbira vanhu vachaita sei vachakubatsirawo nazvo nekutaura kwamaita mukati kozvomamirira maresults ekuti chipoko chichamuka here chichazokurovai mukati mimi muchatidaidza kana chipoko chauya saka isu takangomirirawo kuti kana Chennai akauya kwamuri musazorambe makanyarara kuti akunyara kuti vanhu vanozoti chii kana kuti chii hadzirambe takanyarara nekuti kana chakutouya takutotsvagawo help sekutsvaga kwaitawo help okay
mazvinzwira emhuri yeZimbabwe vandakagara nawo pano ndo mai Sasha vari kutenderera vari kunzi ivo vakaurayisa Chennai nekuda kwokuti murume wavo akanga adanana nemusikana uyu vakazosvika pakuti aiwa inini rega indisimbisewo musha wangu ndiende kunonzi kwaGogo mamoyo ekuchitumbisa uko kuti ndigadzirise musha wangu. Ivo vari kuti aiwa ini handina kugadzira Chennai, asi Gogo pandakasvika vakati aiwa ngatifuratidzaniseyi vanhu ava vasadanani. Vari kuti ivo iko zvino chandangomirira ndechekuti kana chiri chipoko kana iri ngozi ichazouya kuburikidza nezvakaitika izvi ngaiuye hayo, asi ndiri kuti inini vana Prophet Tifred imbondibatsiraiwo ndimi vandinokwanisa kuona vachibatsirawo vamwe ndizive kuti inini ndini here ndakauraya Chennai kana kuti handisiri. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Inyagoyo.